hapana chitindo Joshua po rikiti vuski 10:10 baba Isabel ndawe ziri kudiana chipinga cho dadama nyudza igecho icho kwa demori ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsodzera ziri kuitika matima nose nyika ino mori ya Zimbabwe ndinochendeka pakata pano ndine nyaya muri ya Zimbabwe yekwagutu yeri murume aigara audza vanhu makore akawanda achivazivisa kuti ndiri kukumbira kana mvura ichingenaya makomana muri kuona gore iro mvura yakuda kuturuka munhu nemunhu ane munda wake madzishe nemadzisabhuku akakomborera akati paminda minda inoda kurimwa mhani kana nyika yeZimbabwe inoti tinurarama nevhu varume ngatirimei mhani ndati ngatirimei mhani achiudza vanhu asi idzwa shoko rakariri kuseri kwake aiudza vanhu kuti regai ndikuzivisei kana muchibika nekurima rimai chikonzero ndine mhuri yangu inochikakomba kwenyu zvakazoitika kuberedudzwa ichakudzai mhuri yeZimbabwe vanhu vatambura kuti mukabika chishoma vasingagute vana venyu vangu vanoguta saka garai marima uye zvegarai mabika rakawanda nokuti nhasi vana vangu vari kwenyu vari kuzodya kwenyu zveshuwa saka murume uyu anga asingarime airimawo zvinezvi kuti ndibaba wabati aiti vana vangu vanodya ikoko saka iko zvino zvanga kuita simba kutodzana kuti hei nhasi tiri kwenyu ichi chakanyanya ichi paka tobva tapindira paBeshnaf mukomana akauraya mai vake achicheka nebanga achishevedzera kuti ndauya ndakazvimba gumbo baba harisi ronda iri itori tatu ndo pamuri apa amai ndauya nebepa rekuti muzosaina satanism mukasasaina amurarame ndichakuuraya chiti chikonzero ndanzi muzoita sei muzosaina ndokubva vauraya zvikanzi mombe kana yakurisa iri mudanga inouraywazve kusara dzimwe diki apo ndamai vake vari kutaura mukati mekuuraya ndine nyaya yepanyazuro apa yemurume anga achigara nemukadzi wasina kuroora vachiwirira nekumakura nekuda kuita 4 ndokubva angosvika pamba ndokutanga nekudetsera nemukadzi ndokupisa zvinhu achibuda panze achirwa chamupidigori achimwa mushonga kusvika azviuraya kutaura kune kwatiri kuita ari kuya kunoshanda murume uya anoti kana achinge afa anodzokera kubasa kwake asi ndibva ndati hold on regai nditenge nepaBeshnaf musati matsudzura Zimbabwe muchuda kakona nyaya dzese dziri kutaurwa naBozhongora gara wajoina National FM WhatsApp channel unenge wakutokwanisa kakuona katsi iya yakawanikwa yakaruma mwana ikasvika kuchipatara ichibva kayaenda pareception ikajamba ikakwira kapacheya ikaenda ikanopinda mukati yakaruma kamwana vanhu vari kufungidzira kuti katsi iyi mwana uyu anga achirwara saka yanga itoendesa mwana kuchipatara manya pachannel unoona kavidhiyo yacho itoripo izvozvi National FM ndiso tine chikonyana papa yes pamakaitaura nezuro ndakubvunzwa ka zvikanzi havasi sinyorere sinyoro ndakaona zvikanzi havasi sinyorere icho kwade mari ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadzana nekutsodzera dziri kuitika matima nawo senyika ino rega ndishevedzere chiti paka Beshnaf bridge Chamutsa village kana kuti kwapfupi kana kuti Chamutsa ndekwasabhuku kune mukoma KB ane 19 years anga ane 4 years aenda kunyika yeSouth Africa kuenda kwakaita kuSouth Africa ndakazoita tsvakurudzo pamusoro penyaya yaita kuti ndiwe nayo pana panhasi pane zvimwe zvakazoitika kumashure asi zvaita kuti nenyaya nhasi ndozva ndichatanga ndozopedzisira nezvakaita kumashure neoroshiwiri pendi inzwa Zimbabwe mwana komana uyu akabva aenda kuSouth Africa ndokubva adzoka zvikanzi pendanga ndiri kuSouth Africa uko ikoko ndokwandauya gumbo rake rakazvimba muri yeZimbabwe asi ndofamba naro mune zvakanaka zvikanzi gumbo riri kuzvimba uko hakuzi kuzvimba uko hakuzi kukuvara uko itori tatu ishi so kwanzi vabereki vari pamai vake vakatogara pasi nemwe muzukuru vanogara naye kuti uyai tidye zvikanzi chiya kuzotya ndokubva aenda kuna mai vake akabata bepa mashoko andakutaura vanhu hapana akaziva kuti chii chaitika pakazoonekwa amai vaurawa mushure mekubewa nemapanga kuzamba nenzvimbo dzakawanda kusvikira endeswa kuchipatara asi paakazouya nemapurisa vakuchimuti iwe chikomana hona yawakatamba imhosva yawakaita kuponda muri haichatirwa nemunyika weZimbabwe vakomana vemabhandi Zimbabwe Republic Police ndo vanhu vainobata vachiendesa kumatare dzimhosva ende kana wabatwa nemhosva unopika sezvataona pana kuti waita mhosva yekuponda mai vako zvikanzi right amai ndakauya nebepa randakabva ndaro mushure mekujoina satanism ndiri kuSouth Africa saka bepa iri ndakanzi nevakuru vangu amai vangu vanofanira kuti vasaine nokuti ndo vachaita kuti rufu rwavo vanokwanisa kuti vandiitise mari mwanakomana achibva kuSouth Africa achipinda ngati menzvimbo yeBeshnaf
akatanga kutomboita singari kuti je nana sekuru hama dzikumba kwa mai vake achivaudza kuti vana sekuru ndadzoka but kudzoka kwanda kuita kwa nyararai zvenyu nhamo yakuzopera kutambura kwakupera vari pasi peukaba hwangu vese nevanekisi dhova nogarisana neni muno muchaita mari muchagara zvakanaka nokuti ndakuzopedza matambudziko asi mimi vana sekuru imimi hanzvadzi dzamai vangu kunoberekwa mai vangu ndimuchaita kuti ndiite mari imi achiudza vana sekuru mashoko aya vana sekuru vachinzwa mashoko aya vakazvitambira sei vakaseka vakati nezera remwana 19 years nezvaari kuita kwesi naye muzukuru ndoka uri kunyika dzekunze uko pamwe uri kuita sei uri kuita kuita mari papi so paakazoponda mai vake ndo pakazobuda mashoko kuti ndizvo akutaura muri yeZimbabwe mapurisa akabata achinzita zvakaita anoti inini zvamandiita zvokundibata semapurisa izvi hamuna zvamandibata nokuti inini vakuru vangu izvi zvari kundiona vachandibudisa handigare mujereni nokuti zvandaita izvi ndanzi ndofana kuti ndiite mari saka nguva iyi ndakatohafura makore angu ekurarama saka ndikaenda kujere nguva yangu yekudya mari yangu nokufara nemari yangu zvichabva kupi mushure mekuuraya mai vangu aneka bhegi kaasingabudise kumusana 1 2 anga ane kanu kandi singeke bleki kanga inako kaiudza vanhu kuti akamusakabata aka ingo karibida kaguma ingoshandisa chitata vakakaona muri yeZimbabwe vanoti kaifema kuita singe chinhu chiri kurarama ende vanhu hapana kada kukabata zvikanzi nyaya yekuti uraya mai vangu ndine zvinhu zvandanga nanzi ndiite ndaifanira kuti inini ndikashandisa mushonga nezvandakatuma kubva nazvo uku ndikazvishandisa panapa amai vafanira kupinda mumba voputikirwa negasi asi chandakazoziva ndechekuti gasi rikaputika richauraya amai nemuzukuru muzukuru asiri ari patageti ndaamai saka pavasina kufa nenyaya yegasi ndakabva ndaona kuti inini ndine banga randakapiwa randakauya naro ndora ndikashandisa ndora ndikazoshandisa kubaya mai aya nekuti ndakatoripiwa kuti kana zvaramba izvi unoshandisa izvi mukuru wangu kana kuti kingi vangu vari kuharare gasi rakaputika here harina aisoi akazoshandisa banga amai bepa ravanga vanzi vasaine rokuti mwana aite mari vakasaina here aiwa ndo zvakakonzera kuti amai vafe amai vafanira kusaina bepa kana vasaina bepa zvinhu zvese bho amai vakapiwa bepa here vakaramba kusaina iye anoti amai vakaramba kusaina asi vanhu vana kuzoona bepa iri akazenge akuzvitaura achiudza mapurisa kuti ndo maitiro angu ende zivai kuti imimi kana mombe yakurisa mudanga inourawazve diki dziri kusumuka dzichisumuka dzichisara chirera amai vanga vakura havachakwanisi kubereka havachayamwisi vaiti saka taibvisa mudanga saka iri ronda ramuri kuona riri pagombo iri ndo pane mhosva nengozi dzese hama dzangu musatya nokuvhunduka nokuti paronda apa ndo pane yese kuuraya kwandaita mai ngozi hakuna inouya kwamuri zvese zvinodzoka kwandiri itori tatui ndo pane zvese apa endi ronda racho riripo izvozvi mukomana uyu ari kujeri akabatwa nemapurisa ari maoko emapurisa izvezvi asi ari kutaura kakuti hapana kwandiri kuenda hapana kwandiri kuenda aiwa handina manje ndinobuda kana ndadzoka ndichauya panapa ndichizogadzira guva ramudhara kuita magadziro ndobva ndaitawo magadziro zvakare yaamai vamwe ndauraya mari ndinenge ndave nayo mari inenge yapo hamanzi mari musashupika mari inenge yati asi yawe nokuti ndaurayani amai vangu mataura kuti mukomana uyu aigara nekabhegi kasechero kakaramba ndikunzi kwanzi haakanowa hapana nozoti wanga unei but baba Isabe muchiziva kuti munhu paanosungwa paanoenda mukati unobvesa hembe dzese handiti kabhegi ikako kanofanira kutorwa kari kupi kabhegi pasiri kuziva manje handombodzifambira kwakumane mabhari kuti kumberi uko hongu akabva inako kwakumberi uko haupinde nechinhu kana kabhandi vanokuzotibvisa zvese kairamba kubatwa kwakomana pakakaita seyaka kaifemaka bvisa zvese usara uri mariseche musuuganda zvinyu Zimbabwe rekesani katibve kuti kabhegi ako kari kupi chinhu chaifema mukati akachisa kupi yovakazochita sei eka nokuti munhu yari mukati kauya ari mukati anofanira kubvisa hembe anofanira kubvisa bhandi ende zvinonyorwa pasi kuti papinda mukati wasiya chakati nechakati ichi chinofema chinonzi cheichi baba Isabe wamusati matanga basa aiwa musati matanga basa bechinafu nasikari tiri kufuna kabhega Saturday ndiri ikoko please eka kuona kabhega inoona kabhega ndifuna kuona kabhega hakuna kabhega vereka kwakabhega kabhegi begi rangu Prophet Freddy
chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mondiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsutsura dziri kuitika matimba nawosenyika ino paka kutu chekwa kutu chiri kuti tani yei Zimbabwe inzai muri yeZimbabwe kune murume kana ndichiti angashaisa vanhu rugare zvinoreva kuti pane zvakazoitika kubva muchikamu chaMbenge murume wanotera nezvakauya raitika kana guva yakwana yekuti mvura yakuda kunaya pakati pamusangano kunyangwe masambu kunyangwe madzishe kunyangwe paungana vanhu anotaura achiti muri yeZimbabwe regai tikuzivisei nyika yedu yeZimbabwe inyika yekurima vanhu makapiwa ivhu shandisai matrekta shandisai makicho shandisai mapatsa nesimba renyu muchirima chikonzero mufu ndio mune simba redu achipedza kudaro akazotaura achiti mashoko andachitaura ndeyekuti hakuzi kungorima kuti mugotya mega asi zokuda kuzisa ndechekuti ndine mhuri yangu ndine mhuri dzangu kwete vana vamunoona vaya ndakabereka kumusana mhuri dzakati wandei danieloshiuri pinifo wakati wemba communication murume uyu akura sei murume uyu 47 years ane vana kana kuti mhuri yakura sei vana vatatu vakomana vaviri nemusikana waye angasingarimi zvinoshamisira asi kwanziri vai nekuti ndine mhuri so vanhu vaitika kuti mhuri dzari kutaura vana vatatu here kuinga wani tinoona nebarika vane vana 7 vane vana 9 varikutotamira kuendeswa chikoro but iye aiti ndine mhuri yakawanda akapedzisira vaudza kuti vana vangu ivavo vachauya kuzodya mudzimba dzenyu saka bikai ndokuriba zvakanaka nokuti ziya kuti mune vaenzi vanouya asi ndakakuderutsirai zuva rega rega avadye mudzimba dzenyu mese ndinotovaudza kuti nhasi muri kuenda kudanyemba timetable nhasi ndikuenda kuna sister Samu mangwana kwavakwaramba vanhu vaingoti chii chiri kuitika but makazotora kuita dambudziko rekuti mudzimba maigara vanhu ava vanhu vaikutero zvakafanira kuti vediwa munoziva dzimwe dzenguva tikabika kumboko tinotya poti yatinobika ka ati kuti chii chiri kuitika kusvikira apo tozoudza vanhu kuti regai ndikuzivisei nhasi iwe mjara iwewe nhasi vana vangu vari kuya kumba kwako ndokwamuri kudya bika chikafu chakati wandei mukabika chikafu vana vako ndivacharara netsara nokuti vangu vanoguta ende vanodya bhikinya zvausingaoni chikafu chinotopera ende zvanga zvakutoitika kuti vanhu vaitisara vasina zvavanoita vanhu vasara nenzara vanhu vanga vakungokwenyana kwenyana kuti vataure manjika vai asi iye aizvibuda muvanhu achizvitaura sedambe but achinotaura chokwadi asi vanhu vakazengeva kutoziva kuti ndo zviri kutoitika kuti akangoti kwanhengi nhasi kwaataura ikoko akugutwi pakazoitika nyekuti pakaita birthday party paita birthday party vanhu vari pabirthday ipapo pakangoshaikwa nyama yange iri yekutenga nyama yange iri yapaita se vanhu vakatoda kunetsera kuti vanhu vangachibika kumapotoko vaba nyama vanhu vakati aiwa kuvaita kupi ndiye nambobuda panapa nyama ndiyo yabikwa umwishi yachikwa yese yapakurwa haisi kukwana ichibuda mupoto imomo but makaitarisa murume uyu ane chinzvimbo here kwakutiko aiwa ana chinzvimbo ana handozika munhu wozvi kuti chino kasvika pamusangano akataura nunzi mira kutaura vanhu kwavo haana zvinoshandisira zviripo zvadaro baba vanhu vari pabirthday party zvadaro da ivako pakabva pataka kurwara mwana wemunhu aitirwa birthday party ipapo akabva taka kurwara ari mwana ane 3 years ari mwana komana ndokutanga kuita zvokubuda musana aripo ipapo so kubuda kwakaita musana akangefanira kuchipatara but aibuditsa mvura yakawanda nekuti kwabuda chii kwabuda musana nemwe munhu hausiriwo musana wechipatara uyu pane zviri kuitika musana uyu wakamborwadzika kwako nguyu but pakarwadziwa kwangu ndine zvandakaita hapana kuita nguva ngova kb zuva rimwe chete iroro ndokubva kwauya munhu anofudza mombe dzababa vane birthday riri kuitwa zvikanzi mombe yatungwa nemombe yekwanhengi matumbu atobuda pasi kumana manye mutore mombe zvipeta muipedzese nokuti payasvika pamuviri kuno kutofa ikapindwa nemhepo chiurai mombe ichibva yaurawa kudaro murume uya achibva murume uya manje wokuti ndinotumira timu rangu rinotya kudzimba dzenyu ndokubva asvika mombe ichivhiyiwa zvikanzi vakanyemba haiwa nhasi pana vamaripoka inyama kai nhasi tiri kudya pano asi ini ndodya chiropa
Ndola chiropa. Chiropa msabane chiropa nchamu. Chitaka. Amulukwesa nyama ino diwa kali mundu. Yes. Enda itole mamine sininga itole. Zikanzi chiropa ndechangu. Murume uyu atoroone mukadzi wake. Right. Vanhu chiropa checha chanza chisi kutengeswa nokuti nyama yange chinzi ngaitengeswe kana yapedza so chibatirwa chiropa chiba chabikwa paya vanhu vakanga varipo vachibva kugovero vachipedza kugoverwa baba pati vachipedza kugoverwa mhuri yeZimbabwe handi yekunodya chiropa chikadyika kwa baba pati kuita senge charodorerwa nenduru baba kuvava kwete kuvava kwakutamba kuita senge chadirwa fertilizer chiropa so chiropa chisati chabikwa ichi panga patoshedzwa munhu angachinzi ngawe yabatsira chi mwana uyu nenyaya yemusana uyu munhu yari pamba anobatsira uyu ndemumwe zvakare akapakurirwa chiropa ichi akazwa chichivava ndiye akati kumunhu wese ari kudya chiropa wokobana musadye chiropa achisi chiropa ichi tiri kutodyiswa chimbuzi chemunhu chiropa chaenda nyama yatorwa apa tiri kutodya chimbuzi chake munhu atora chinhu ichi but azviiteka handingauye kuzobatsira inini ndodyiswa china azviti ndiri kukumbira munhu wese ane pleti yake kana ane chaari kudya pawangorume uchisiya kunyanya yamarume yacho yemukadzorera pasi isashayikwe pleti kunze kunoku ndobva senze pleti yemunhu aibatsira zvise zvikanzi orit imbondipai imborambai makanyarara ndobva tora pleti yayo ndobva apinda mutoileti muchimbuzi apinda mutoileti ndokugara arimo zvokuti vanhu vaida kushandisa chimbuzi ichi anozopaurawa mombe vanhu vanenge vachimuungana vanhu vaida kushandisa chimbuzi chika vaitonzi imbomirai kupinda munezvirimo singa singabuda kuita sika kwai ko munhu wamuri kuti aruma singabuda aita seka ndokuzobuda abuda ndikubuda akati ndipe plastic ndobvapiwa plastic yebleti ndobva sungirira chinopa zvezvinova zvezvo ndobva agara zvikanzi mirai muteereri mirai muone atidyisa izvi pane zvichaitika hapana kutanguwa mhere vanhu vakumhanyira kwekuvhiwa mombe kwekwe ndikuona vanhu vakawandaka zvikanzi mudzara nhinge adonoko anga achitodya mukadzi wake anga ari kugatini mudhara angachinzi adonha ndiye mudhara upi mudhara iyeye manje wekuti nhasi vana vangu vanotya ndiye adonha manje vanhu vamhanya mudhara anga achidya but adonhaka vanhu kuti aiso aitoonekwa ari kutodya chiropa ndochari kutodya apo mukadzi wake ari kugatini hapana chabikwa ende chiropa ndochaidya chete hapana chinosadza pana chii aidya chiropa chete angambopiwa here chiropa akasina kupiwa chiropa angasina kupiwa akangosvika akati hasi mhuri yangu inodya pano ende inini ndinodya chiropa ende mukadzi wake anotenda mashuku ekuti ini handisuzarikwa auraya murume wangu ndiani chiropa chaari kudya chiwana kupi mashoko akuda kudzokera kwavhiwa mombe kuti ndokwaurawa mombe zvikanzi chiropa chiri kunokwa china chadyiwa nemunhu chiri kutovava tatochisiya isusu ende murume wangu angambosvika panapa haana kumbodya kutaura kuti kwatiri kuti achibvanze hama dzemunhu ngadziuye hama dzemunhu dzaidzauka zvikanzi uyu afa hama ndodzaitoti uyu afa uyu kudonha kwakaita anga afa here kana kuti ofa baba pati zvokuti paakatakurwa chiendeswa kuchipatara yaite nyaya yekuti akutendere kunze munhu afa mungomuti afa pasina dokta achisvika ari kunze matelegramu akaita sei akatofa yakwana nguva yekunoviga hama dzake dzaiti pakutoviga pachaitoti vakomanaka uyu anotyisa vaimuziva endinoshedzera mashoko ekuti uyu afa ndiana mugona kana ari mwari aripo akatoti kana ari mwari atora munhu uyu mwari mauya anaititaura munhu uyu angaita sei angatipedza zvadaro vapati akuda kunovigwa mubatsiri uyoyo achibva ati kuvanhu veukama achibva ati ukama kwemunhu akafa munonditenderawo here pakutaura pahama iyi yafa inomubatsiri zvikanzi murume uyu muviri wake hembe dzaanopfeka mungave mubhutsu pese pese mishonga chete hapana pasina mushonga izvo zviendekana musutu yake mukatarisa muhomwe dzake amushaye muhomwe amushaye mushonga mukatarisa kunyangwe hembe dziri kuwachwa amushaye kanonzi kamhemvu kana kapisi kemushonga hapana pasina mushonga pese paari mishonga chete saka zvamungagona kuita kana mukanditendera ndikudzeni murume uyu kana makumuviga musaiti kana hembe yamunogovera munhu muvigeni zvinhu zvake zvese hembe dzake chamunoziva kuti chakamirira iye kandai mugwa kunyanya hembe ndapota mukasiya hembe dzake kana kudzigovera munhu uyu munosangana naye masikati machira kufamba baba Isabel munhu kana akafa zvisina tsarukano mapurisa kana kuti mutemo wenyika
unoti ngapaitwe postmortem. Yes. Paonekwe kuti nyama yakadya ndiyo yakakonzera rufu rwake here. Hapana postmortem yakaitwa ine murume uyu. Vakaenda murume mukoma KP angaineka kudziya chekuti anosvika munhu achinzi ari kutora chembe chakuti sei emergency yayo zvokutoti pavakazoenda kunomuona ka vanzi no murume uyu atofo ende zvendiri kutaura zvepostmortem hakuna kana hama yaimira sereki panyaya dzemurume uyu vachitedzera kuti no uyu vaimuziva anotyisa ndiyo mashoko hama dzaiti uyu anotyisa ende mubatsiri ndiyakatozva kuti kana muchimuziva munonditenderawo here kutaura ndiri kukumbira kuti murume uyu kana mafunga kumuviga hapana pasina mushonga murume uyu aiziva mushonga hapana mushonga wainde kunga kunopiwa anga asingashoperi kana kurapa vanhu panapa but iye kunochera gwenzi rekusanganisa kuti nhasi ndinoda kuita zvakati aiziva saka akavigwa netunhu twake twese muguva maiswa nehembe dzake dzichiswa imomo mubatsiri akakwanisa here kutsanangura kuti mashoko aitaurwa nemurume uyu kuti ndine timetable yekuti vana vangu vanodya kudzimba dzakasiyana. ichokwadi akatovaudza akati uyu murume angakakwana zvandiri kutaura panapa ndezvekuti pamuri kumuviga ka muvigei nezvinhu zvake nokuti ende parufu rwachoneka kwanzi paichema pakatarisa panatumira pachanel yedu paichema mazizi parufu paichema vanhu vanenge vana vacheche vanhu vakarari parufu vanhu kuchea kuti ane mwana panapa ndiani pati mwana aishaikwa saka zvikanzi kumuviga iye nezvinhu zvake munenge maendesa mukangosiya chete chinhu chete munomuona masikati machena gutu so pane pandoda kurivhesa mukoma KP ndibva ndangopedzesa panyaya yandataura yemwanakomana wekubhechinafu ane 19 years akauraya mai vake. Mukomana uyu ndati akauraya mai vake but kumashure uku ane zvakamboita zvinotyisa. Mukomana uyu kumashure uku ane mwana wakambotora achiti ndiperekedze nengoro ichibva yabheuka mwana akafira panzvimbo ndokubva azobatwa zvakare abata umwe mwana ndokumurarisa pasi achirwisa kuti imbwa ite mwana uyu mukadzi kuti kuenda kwakaita kuSouth Africa inge rinyaya kutobviswa munzvimbo kuti ambotiza nekuti nyaya dzake dzekumapurisa dzanga dzawandisa ndiye azouraya mai naswe zvakaoma 11 o'clock mangwana mukoma KP tichanga tichitaura nezvemasiweji ari kunyutafara kumabvoko kana muchida kumaona ndaona akandwa mukatoenda pachanel izvezvi munotofuata vanhu vari kumabvuku kunyutafara vari kurarama sei kanzi ukanzwa suweji ichinunga pachanel ukanzwa ichinunga pachanel baba Isabel tombotora kavateereri vaviri vatatu timbonzwa kuti vanoti kudiniko nenyaya dzatataura kanhasi muchirongwa bhozhongora segment then Natasha ozotudza kuti who is the lucky winners. Alright, paita munango pantedwe 0713938538 0789600748 hello pa National FM radio. Okay, regatione kuti ndiani ari pantedwe. Yebo pa National FM Ise mkoma kanyemba na mkoma bozhongora. Zviri sai. Bozo kanaka, miriwo kanake. Aiwa bozo kuti. Ndiani wedu ari kutaura ari kupi? Ichingoma Langton pa Major Brown pa Gerezero. Chingoma Langton. Ise. Mushe mwana wa mai kurise ku Major Brown. Pa Major pakanaka bozo kubvunzira chirango. Tibatsire tinzwe. Kanyemba tichitapa nhau yenkomana uyo anditika. Mukomana uyo zvizikanza zvakatanga asadaenda kuSouth Africa izvo. Yes. Ane manza kuti akazenge akuita zvembudhishe zvaangachitaura izvo. Saka toti angachina satalism bhozi apa nyaya iri kubuda chinzi satalism akazojona kuSouth Africa izvo. Ndiwo mashoko ari kutaurwa. Ata muone kuti madrugs here. Kuti madrugs? Drugs bhozi kana tatu wanoita zvemadrugs makana matatu vangogara vangori nayo kanyemba batatu aya. But haisi tatu yokuiswa tatu itori ronda rokuti anga ajoina satanism ndio matauriro ake. Aiwa madrugs bhozi ronda iro anogona pamakakuwadzwa mene musikanzi anga angogara abva nayo kuZimbabwe akafanenge akakuwadzwa akasangana nechingoro nokuwadza kusaidi iwo. Saka veukama voti kudini? Bhozi inyaya iyi akanzi kakabhegi kachako
bosi tichitasa kuti kabheka kafanira kakavhurwa bosi nyaya isatanyatsotsera bosi anofanira kuya nefeedback panyaya yakafana neyo kai ndizvozvo baba Isabel vanofanira kufambira nyaya yacho nokuti kana murume wayo akasungwa anofanira kakubvisa zvese zvinenge zviri paari kusanganisira zvinenge zviri mubhegi imomo tozonyatsoona kuti pakabhegi kaisatazvinozoshuwa here bosi takavhurwa kabhegi apo ndopata chanyatsobata chokwadi isatarizimu zeshuwa here ya pakaipa ingoti vaviri turu bosi kana satarizimu yacho kana iriko ivo vanojoinisa vanhu zesatarizimu wacho vanoti hanzi unozoita musunga kana vauraya amai ivo vanozodi kutizvo kana abatwa kwozotsvagwa vanhu vacho akamujoinisa wacho vanhu vacho voisiwa mukati futi zvakafanana nekuti ivo wakatenga madrugs wakabatwa nemadrugs handi unozotakura mapurisa kunzi ngatichienda pawakatenga madrugs yacho saka vanhu vatawo kuti wanoita izvozvo zvekuti hanzi kuti uite mari tanga uraya mai wako vanhu vanofanira kutsvagwa futi voisiwa mukati futi manje mutemo uripo here nhai Langton Chingoma kuti kana munhu akajoinisa satanism anofanira kusungwa constitution inoti kudini nokuti tinoshanda kane mutemo zvakangofanana nokuti ukati munhu anoroya mutemo haubate ka munhu anotaura kakuti uyu anoroya hapana ka evidence hapana but mutemo unofanira nge uripo bhozi pa vanhu vanofanira kubatwa vanhu vari kunyeta unofanira kuita mari nokuti wauraya ndingi bhozi vanhu vari kupera kanyema rega tizonzwa kuti mapurisa vanoti kudini mutsvakurudzo dzavo ganingotosando chekutanga ndoda kupa sando wagaropa Major Brown vanhu vanobata chimuti izvo zviri kuzvata vakateerera zvisingaite ndozoti kuna mudhara wangu fane Chingoma tezvara wangu kuti weshe avanonzi varaundi nagift mari yapera pane mafuta rabva muzungu amaizuze murepa Peter Chiringa yose nasigiro asinawo netimu rese nongondiziva neamadzidzo kwachingoma ndatenda kanyema tinotenda waita basa nice one treatment no doubt thank you so much right rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini vamwe vanoti kudini 0713938538 0713938538 tonzwa kuti vanoti kudini vamwe vakabata kachimoti alright paita Munango Pantedwe hello pa National FM radio KB zviri kufamba here aiwa zviri kuita right pakatakwara ndiani ari kutaura ari kupi ndichawanda pakatakwara pariseko pakatakwara aiwa pakatakwara tinofara handikuona songe murume uyu mukomana uyu madrugs chete kuti kudaro aiwa ndiri kuona semadrugs bhozi zvinoitika pamadrugs ka ndine mumwe munhu nhasi chaiche wandatonyatsoona kuti drug riri kushanda maonei ndakataura naye nezuro ndichiti mangwana unodzoka kubasa tovaka patinoda kuvaka asi munhu iye ndasangana naye nhasi achitondibvunza mari kuti shamari mari iye yatakataurirana but basa racho harotomboriita saka ndinonyatsoona kuti murume uyu madrugs chaari kutomusenzesa akatomushandisa kuti auraye mai vacho saka muri kufunga kuti mukomana uyo wekubeshnaf bridge madrugs aiwa madrugs chaiyo chaiwo zvokuti titi satanism ka ibrain dzake dzakangomudza akadhakwa kuti tingininika ndakatoudzwa nenganga ndozvandofanira kuita ndakatouraya munhu ndondaita mari regai tinzwe kuti tsvakurudzo yemapurisa inobudisa kuti kudini 24 minutes past 12 baba Isabel vanenge vachida kukubatai vanokubatai panhamba dzinoti kudini ichokwadi muri yezimbabwe vachida kundibata munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa boss Rick Rossi po rikiti vo